Hey people. How you guys? How are you? Should you say how is your Friday? How you? Florence Natasha. You say excuse me. First time we talk down. Rudo Shigona say how are you? It is say Friday. Guys, I wish Digambono gocha Friday. Eh? I said I'm gonna gocha Friday again. Ndomboenda kunogocha kana pauyu pamakumba Simanzewa Richi Chikwasha. How you? Hi Melo Odisei Melody Nicole Edna. How you? Edson Ngorima Odisei sing vanhu asi kuri nane kunoku kuri nane but I think kana amanhero aya yakati makuseseni unyatsohwati ukasvika pasemende manga anotonatsotsemuka guys kachando ndokanzwa. Gloria Jack, how are you? Uri boy ndatisendise link yangu apa muri kuita sei Friday guys? Pane kanzvimbo kanaida kuenda nefriend yangu this other day Belinda Bobo, but you can only go there on Saturday. Kunonakidza on Saturday. Tozvifungai paikira ndomabudira inoita ndanambozvino inobuda yakaderero ndikati rudo like this inobva yabuda neyakakoga nditsvagele message hombe ndeipa. Wow, ndasinambozviona kai iri sei weekend. I also miss traveling guys. I miss so traveling. Muri sei? All right. Ndiani kumazowe dam kunonakidza like is just unique. Azoti kune mamwe maplaces here akaita kunge mazowe dam lekuti panenge paine dam then mune muripo was like unosvika panofanira kusvika nenyama yako entrance amunososhuwa kuti imari but unosvika excuse me unosvika uine nyama yako madrinks ako then unokwanisa kubva nemaice ako futi mopiwa bristand yenyu ipapo motorova motanga kutogocha motsvaga kuti mogara papi. Kwakandinakidza ini, it was really nice. But handizivi kuti kune imwe nzvimbo here isina yakasiyana neiyoyo because ndaida kuenda neimwe friend yangu yandaiva naye kumona ndo wandaida kuenda naye. Victoria Zahabu uri sei? Diana uri sei? Tatenda Kaseke uri boy here? Uri sei? Brighton Bookville, how are you? Should you say my sister? Devi Sheroris. Iri bo uku kunonakidza kunoendwa zvise nevana kune zhiya zhiya zvekujamba jamba zvinenge zvimajamba. I think that's the jumping castle. Munotoenda ikoko zvinenge zviriko zvakazara. Then what else?
Yeah, I think even nevanhu mayouth nevanhu vahombe vanenge variko. I think nangu futi vanenge vadaita boat cruise. Nangu handa kuita boat cruise. I didn't even ask kuti oita mari. Wandaida kumboenda like nemai brothers. Nena Dhai, nawashi namoku naNoshi. Moshe nahapo. Saka ndo vandaida kuenda nawo ivavo. Anzani. Liya Limbi Matavire. Maybe next month ndopana kuendawo nawo. Winisham. Kumbochinja environment. Do you say? Ndiripo zvangu iri sei weekend atada kutarisana nayo. Ini zvese zvangofanana. No difference. Asi ndanyatsoona difference. Taura tiriko kumabasa saka tobhondi kana yacho. Home muri kubasa. Ndoda kumboyasaona kuti weekend yanyatsambofurwa nemhepo ngoti zvisina kana chiri kundidisturba. Taura zvako majapa tinoshanda Monday to Saturday. Yavediwe zvinorwadza. Ndiri cashier. Muri kuSouth Africa kuti muZimbabwe? KuSouth Africa. Ndiye mushanda like Pick and Pay kama mushanda uchi? Shop hombe asi. Discount. Ndorwadziwa vediwe kushanda gwadzere. Basa harigwadzere. Aiwa chimboyazonisana ndoona vanhu vema-OK everyday ka vanenge vasingachatodira zvekutaura like vanenge vanyatsonzwa kuti nyama hadzichadi kubva makuseni here. Kunoti ukaneta nekumira wombogara uchiseva makastoma wozosangana nemakastoma akasiyana siyana mwari rude vamwe vaita sei zvakaoma. Because pane pandakaenda but pane waidhigwa musi iwoyo kuda ndovaya vanotora mariziti vachiona kuti vachinzi chibhiro chikarira woya wobvisa woti chikidheni kana vadero konzi uyu arida kubvisirwa grosari rake iriri saka ndiitirei kuti ndibvise bhosi yainge asingakwanisi imi ivavo vanongouya vodzokera mumaofisi vodzoka futi then ava manje kuti uku vanenge vahwa vediwe munondiudza kuti mobva makuseni kusvika ravira panonzi vanhu vakuchaisana 7 or 8 ndo pamunopedza. But zvine mashift. Kana madero it makes sense. Zvine mashift but zvinongorwadza. Mashift ezeni kuti munogona kuti kubva makuseni kusvika masikati muri patiwo, from masikati kusvika manheru muri kumashelfu yekwamai muchasei? Handitatochaisa. Mimatochaisa. Ndakazoona futi this other, I think anga ari intern vanga varongedza zvibhotoro zvefanta nesprite zvisiriizvo saka ndonga zvaifanira kufesa zvese kwakanzi Coca-Cola uku vakamudana pashopu yenge yotovharwa zvikanzi yotangidze. Mwana akarwadziwa iyeye. Zvinorwadza. Okay, mapakers. Mapakers. Kota then vaya vari kuti kana vanhu vakuenda vanenge vachitongotanga kudira mvura otanga kumopa. Imwe department ke? Imwe department yemacleaners. Ngoti hazvo munhu unenge achida ndinonjwahwira tsitsini. Togodiko ndomabasa acho zvetechitsvaga mari neshemu. Ini ndatofunga kuti munobva makuseni kusvika ravira muchingova tiyu. Saka ndakashaya kuti vanhu ava nowanda wai vanenge vaneta dzimwe nguva vedu. Zvine mashift. Maybe ukaenda like unoona mamwe matiyu asina vanhu it means kuti vanenge vasati vasvika. Yeah, but it depends nekuti shift yako yanangana nekuti uchitanga nguwai kusvika nguwai. Alright. Ko mukashotesa zvokuita sei? Ko zvimasenzi zvedimi zvamunotorera pamaikira zvoindepi? Zvisenzi zviya munozodii nazvo zvisenzi zvedu because ndakanosa lese ukatenga chinhu
unogona kuti 95 bonds or 96 bonds. Munhu anongokuchaira risiti yakaderera mwana 6 bonds dzachoti dzinongorwa pasi, dzinoindepi 4 bonds idzodzo? Manje isu patinoshanda pane kamera hadepa kuti pane ini hangu ndinenge ndichitocalculate. Manje munozocalculata sei kubva mocalculata sei? Iwe nechitoziva kutoti izoni paita mari yakati pane customers ya mari yakati pane One second, rambai muri ipapo mbere zvada kutarisa ndinoda kunyatsoonesa kuti chii chaitika pasera apa. Mirai. All right. Hello. Yeah, ndiripo. Ndachiti saka munozocalculata sei? Imagine kuti kubva makuseni vanhu vanenge vari muqueue vachingouya wakasiya 5 rand vamwe wakasiya 3 rand, unocalculata sei manje? Kutoestimate chaiwo kuti ndotoziva kuti pane munhu mari yakati ndetonyatsokutoziva chako chako. Pakuzondoita cashback kuita cash out ndopo mozoverenga yenyu muchibvisa manje. Cash out inozoita yatobviswa kana nditini panozoitwa cash out inenge yaexcess. Saka inenge isatoreki. Unongotoendesa nemaextra. Handiti vanenge varipo vachiverenga saka zvichatoreka kana muri dzaripo. Ndada kurwisisa, let's say imimi pakubaya pepe pane mbeta possibility yekuti mogona kubaya zvisizvo zvoshota kubhalansa uku kwakunobhalanswa uku here, kuti chinoitika ipapo pane munhu aimbodani ndashotesa pakuita anenge aresha pakubaya. Pakupanja paipai. Pakupanja ndoinenge chinzi void. Saka indogona kure kuti indogona kungoresherwa kubaya yoita moka extra. Inenge iri void, unotodana munhu anouyawo kugadzirira void iyoyo. Then yokanselewa, then yoiswa aside. Kuno kugeto vanohwa nekungobhipiwa chinodira kachiyekera chachilaita mheno chavanobaya so chouya munhu woya nechikadhi woita voidha izvezvo. Ndofunga matiwa wanenge ane matsetse asingaperi because ini ndini mumwe munhu unogara achichinjira patiwa. Aiwa unozoti chinoita ndechekuti chii handiti let's say uchitenga grocery handiti ndopanja grocery rako but handiendi kune pekuenda kuti wabhadhara mari ndotanga ndari pande ndichicalculate then kana pane chinobviswa chobviswa handiti ndongosubtracta ndaenda. Alright. Kuenda kwacho hangu handikuzisa sei. Think zvinoita kunge zviri easy kuenda kwacho, but anyway ndakaita kuwa ndakaenda kupick and pay kunokuwa ndikwaita zvemarate. Saka inini hamene kuti ndakafungei ndandida $20 ndaida grocery isingadarike $20 ndobva ndaenda mapick and pay muya pane masupu avanotengesa ndinoziva kuti kwauke hakuna, saka kune masupu aiva ikoko kwandaifambira. Masupu atona anenge achati 40 bondi. Ndoandaifambira kuenda kupick and pay ndatora masupu aya ndikazotorawo obviously zvimafuta nezvishuga ndainda patiwo zvinhu zviya zvandaiva ndakatarira ndokubva zvaita lese 20 tongoti round figure 2600
vandati kana kuti ndikati zvakaexida mari yako. ndo andati bvisai ka6 ako zvisare zvipa exactly 2000 or 1.8 vabvisa kudero manje zvanzi kubhadhara nei ndikati neuser vaandicalculatera hamene zvakaitaita user riye rakatozouya riri pamusoro kuti let's say mari iyi yabviswa yese yasara kana kuti iri 1.5 kana kuti 1.8 ka mabondi ndobva vandicalculatera manje yavo inini mari yananda kufanira kubhadhara kumauser was about $25 ndobva ndascreama $US ina $20 saka nanjoti obviously zvikaenda pasi pe$20 zvinomeka sense but yakadarikidza zvokusvika ku$25 kuti vanhu vese vakanditarisa kuti imimi mandisa ku$25 kuti zvaita sei zvikanzi ndo rate racho ndikati rate racho kucalculata tione tese panapa ndikati irate rerudzi iroro zvanzi hamina ndida nebhos vagouya varume vaya vanenge vane masheti nematai chaivo nematumbu vaye zvikanzi navo chichanesa mandati inini ndatenga zvinhu zvangu zviri less than $20 kumabhodi but now ndakunzi inini chibhadhara more than $20 yakusvika ma$25 hasi kunimekera sense. Why would I pay extra? Mabondi oita value yepamusoro kudarika user asi kumeka sense. Not even joking. Apa dzanziri kuma6 ka 6 p.m. Sidzemanheru tigomira paya zvikanzi chiyekera mune eco cash here alright mobhadhara neeco cash. Eco cash mangu munenge mune 50 bondini. Mune here anokosa kuti sei kukupa eco cash mobhadhara neeco cash nyana handitozivi ndandakotsvaga vanhu kuti aikwasawendisira eco cash because vangatoti kana pasina zvitotira use ndikati alright cancel grocery racho zvikanzi munoza mune matoti omesera right now because mapachwa zvinhu zvese uyanga kutoda kutoti mubhadhare imwe yacho ndofunga ndine about 500 bond in cash but imwe ndo yanga achisara manje ndikati asi use handisi kutombokupai ndobva wadedza mai mwana vachiturunuka muofisi muya ndofunga nekuskrima kwandaitaka vanga vachizondiudza chekuti kune munhu waskrimira patiu hai vaitoda kutongoti ubhadhare vanogona kukansela zvimwe zvacho zvaise kwete zvako kutaura tingi zvekuti unenge usati wapanja ndandatombobhadhara zvimwe then uya atotora mari kudayo ndatomupa ndanamupa ndopa akanditi wedzera imwe ndikati ndogowedzera sei ndopa akandero ndikati aiwa zviti ndidzosere mari yangu aiwa ndo inonzi void zvekuti munobva munoikaandidza kuti one apa ndakapfeka zvikoko ndaida kuonyererwa that day ndakaita embarrassment ndaida kuonyererwa kane dress riya rekurainbow towers ndoba ndaenda ndakatanga nenda okay I'm telling you ndakatanga okay ndoba ndatenderera okay ndikatenderera okay ndikati dress rangu haringangopereri pasi guys musi wandakangomuka ndakazvifunga ndikandangonzwa kuripfeka ndoba ndanzwa kuda kuripfeka kuma 3 varovira maina okay ndikatenderera kungotenderera doing nothing ndachirege ndinde kupick and pay shamwa ndikati ndasvika mupick and pay hakuna nobody cares kuti wakapfeka zvikokodo mai mwana anga uri kupfeka dress riri kutsvaira pasi mune minding their own business ndokuasipindeuko who cares nobody mai mwana ndakati vanhu vakutarisa sei ndomusi wandakasikirima ndasika $25 ndakafoniwa hazvokondedzana ndakatanga ndakadayo so kuti bhegi cheka ndazva kuti fuko for money ndatambotanga ndichamira netivi ndikaona kuti pana pagogo yangu yakugwadza vaya vadedzana vanhu vaya mai mwana ini ndiri kungodayo so chipama chichingoenda mudenga mai mwana but zvinokanzeleka wani ima hamusi kudaniwe here sister Edna hai munhu ari kutotaurawo pafoni pake oraiti ndadi paya zvikanzi foni ndati haina moto chinzwa ndati haina moto papaya chimwe chimupesi chijaindi chakachaiva mumasozi zvikanzi bati foni haina chini ngati foni haina moto ndikuchajirai ndakatora foni zvechiwo yange isina moto ndobatora foni yayamba nampa vedu vefoni yainga chaji
ndakasvika pakubvisa shangu ndadzibvisa shangu pepe ndikatanga kutsika pasi ndichifamba njenjeremo ndikati hapana pekugara zvanzi hakuna pekutombogara ndakasiya pasi shangu ini ndikamira nemadziro tichimirira foni iyoyo kuti cheje kusvika vavharira madhoo adzikiswa kudaoko ndichingovamo tigosara nevanhu ivavo kuti vachipesa kuita zvakutoita mumwe watoita vaenda kumain wati ukoko vanotsanangura ndo zvaitikanga abhadhira zvimwe izvi zvatiwo ukoko zvatoita but now anga akunzi chibhadhira yakazazviieti zvanzi mamusina kumuudza reti here zvikanzi ndo zvatinogara tichikudza kuti isusu uyuzi anga akuudza uyu wacho zvanzi wadi kuvaudza kuti use netbank here andinazoziva kuti ronzi chibhengi iroro tinoshandisa iroro ekera bhengi iroro reti yavo ichiti $1 inenge iri equivalent to 83 bond ndikati andinazi kuti nekuti dai ndaenda pashi ka dai mandiudza kuti yekera izvo pangu dai ndaenda pashi ndandotsvaka vanhuka vandiuya vandiita sei ndaita reti yangu pano nevanhu vepashi akati handisi kuibusa ndakaramba ndikachizotoponyera mwe uyu kazini wangu ndiye akazonditumira mari yemabhonzi kuecocash ndo ndazobhadhara neecocash ndobva vatangidza zvese ndobva zvadzokera sure kutanga kupanja kuti 1 kuti vachitangadza ibve ndofunga kupachwa kwaingaita kuma-US kati US harisi kuzobuda haro US handisi kuzombobudisa indingabudisa US kungokupai kuti oi makadii henyu budi yesu hai vaitongoko kutongokufika zvinokanzeleka foni yangu yanga yakachaja yakaita 3% transaction ikabuda mu3% foni iyoyo apa yaiti ikada kuderebva dududu ndakaibudisa andikati ya mwezi wanga watekera kachinzi haisati yaita here ende vainyatsocheka kuti haisati yaita here ndakatozoti nechandai ndichionererewo nedhirezi iroro zvarine mhepo zvedhirezi racho asi rinongofanira kupfekewa kureribhutawasi kusingadi kupinda muchitoro but keshi aifanira kutanga akubvunza pakuti izoni zviri kuenderana nemari yaunayo asati apanja asati aenda mari yese aifanira kukuti unayo here ipapo zvamwari chaipathing ndandiriwo wrong zvangu ndakangogwadziwa ndofunga kuti yazonyanya kuinda mberi stereki payusa apa zvanyanyisa ndikati kanzelai kana zvakadero ona manje anga angotaura ndofunga bada ndichiteerera ini kuti interbank rate yacho nine iri chipa ndandonga ngati kana yakadai also I think he mentioned something but handina kuzoteerera zvekuenda udero because pane dhera ndakambobhadhara neusa but hazvinondirwadza this day ndakarwadziwa saka naisema kwaiko zvino kana muchitenga nemabhondi which means vanoreta futi kuinda kuyusa aiwa bond is bond unongotenga straight kana ni mabonzi ako mari yangoriwo 100 bond unongoshenda inenge iri equivalent here kana kuti vanotoreta kana ungori nemabhonzi ako there's no need yekureta unoretwa yusa rako ndora unoretewa heipeshi ndora vanokureta noti uyu naimi ndikushaya kuti asi yekera yangu haisi kubuda kuyekera mira tioni kuyoutube handina ndikuona Facebook chete mira 1 second ndaona kuti haisi kubuda kuyoutube here alright my sister hello yeah hello
Ini kumashopu kunomboitika dhirama zvaro, hatiri kunyeberana. Ompe kwete rekutamba unomerera. Ai. Mari yamusendekwa uripo here? Kwamusendekwa. Musendekwa kumasvingo here nhaiwe? Kwekwa ndoziva kunzwa musendekwa. Mary Mvurumezvi sei, Grace Makufa uripo here? Ethani Chironga. Very sei. Hanzi Shama mandinakidza. Shema. Musiya ana herewe ndakata dhirama hazvizodi kudere wakapodonoroka futi. Hazina richaji. Waida kuzodzera mari ye unoda kurohwa iwe. Iwe inogwadza. Alright, iripo. Thanks Ashe. Oh, I don't know. Hanzi is kuita kukomenda. Why I have no. Ndamuona itai Chirongo. Ndamuona. Alright. Zvakaoma wedu. Ndorimwe dhirama ndotongofunga hangu randakamboita irori. Ende patiuka but iko iko zvinezvi ndane system yekuti before ndaenda ndinonyasa kukalkuleta chii chadoda notenga ende zvichandisa mari ndobva ndanotsvaga hangu mabhonda hangu obvious kwandinomatsvaka ikoko ndoenda nemabhonda hangu ndakanyarara ndizvekunesa nevanhu. Handizvekunetsana nevanhu. Hanzi musendekwa ikwagutu kumasema here kwamusendekwa. Unotenga kukanzela vanozowisa tsitsi futi kavanhu vaya because imagine kuti vaswedera vachingokanzela ende kukanzela vanokanzela zvavo kwete zvekumboseka. Kansela vanokanzela. Apa manje iko zvinezvi kuva nesystem yekuti bandakazviona maoke handizi kuti kwapick and pay vanazvo here. Ukaba unotorwa picture nechinhu chako chawaba ichocho. Takazomboinda pachibhodhi chinenge chine vanhu vanenge vakaba inoona picture racho ngaribude. Mumwe akaba mudzanga akatorwa akaudayo so, mumwe anga ane mabhodhoro ake edoro akatorwa akamabata, mumwe wacho anenge ane mapambazi, mumwe manapukeni. Kune zvimwe zvinhu zvokuti zvimwe zvaiba kautosha kuti waida kuzama kuita sei nechinhu ichocho. Like vanhu vanongoba zvimwe but type yacho manje ine iripo mumapikicha. Ayo. Vangane CCTV then voizuma. Vanenge vachanga vakamira pa1 board 1 kuti like pamadziro same position kuti let's say aiwa nyamukuti andoiziva kuti let's say uchifamba mumailes memeka uwoshoba ushodayo so uchotora nditsika asi kureva iyoyo ndoreva kuti vabatwa kuti vabanditi pane pavanomiswa like let's say pakete rangu apa vese bhodhi roro rakazara mapicha yavo vakangomira pa1 position vanenge vakapoza navo vakadai mwanenge achitosekerera mwanenge achitochema vamwe vacho vanenge vari cute kutonaka zvekuenda pane mumwe vakoma mafesi 2 kuita maslaki vakaita yellow blue nemakaladi vanga vakaba chikesi cheuyu zimachiko type dzedoro idziedzedzi ndozvanga vakabata ngavanake vana ivavo. Mwanga akabata uro. Aya. Mwanga bavaserini. Maekera imomo. Vanenge vatora vanoisa pakamera. Vanoisa pakamera. Vobuda vodii vozovati mira ipapo yekwachishima. Aiwa handiti zvino vanoriwinda kamera zvobuda uripo then vobva vangocapture. Aiwa but ndiri kuti iwo unoba nditi urimo mushopu umu haukwanisi kubuda nazvo kaune watobatwa kudhara because already maybe there's someone ari kuona paCCTV. Iwo paunoenda uko wovhwa sechwa paunenge wakuda kubuda unovhwa sechwa ka. Zvinenge zvichitooneka plus paunobaka zvinotooneka nepawatora pachona zvatova vachizotora kuti kune munhu akapfeka chakati ari kubuda pamusiwo musechei kazhinji zvinowanzoitika zvakadaro. Ndopanenge padanzirwa chinhu checha chimunhu chechitaura kuti kune munhu akadai soso musechei. Chibhodhi secho ende unogona takaona mumwe kumaraini kwedu ipapo. Ndezvonyadzisa. Akatsamwa sei anga akadai vanenge vanomanikizotasawo koko saka mumwe wacho anozodanga uchema musodzi manje vanotorwa vakadai
Mwari kavasazondimi muzo ndakada kubuda ndakabata uyu nekukanga mwaka ndakaposa ndabuda ndakamanya chidzokera ndikati yaro ndichembiri kunzi wakabaka nondireza. Ndakabata maoko aidona ka panamina ibata ndikwakuchifunga ndikadzokera chimanya ndikati iwo ndandasiya mareza enyu pano. Ndikasvika ndiririrwe zvosvika ndiri patiwo ndiririrwe ndaririrwa ndodzoserwa ndonzi wabareza inda pachibillboard. Kana guys manje kunoku SA vanotove very strict because vanoziva kuti kune vanhu vanoba too much. Vanotori nebasa rekungopinda bedzi mushopu kungonoba. Munhu anotongopinda asina, zvakafanira kuti munhu anopinda mushopu asina kana handbag anotozoona kubuda nehandbag. Ko hakuna here iye yekuti kana inosenza kuti tete lese ukaba chinhu chinotosenza pamadhoo apa paunenge wada kubuda. Vanhu veve vanitori neshai vanenge vanochibvisa vanotoziva vaya. Ndiri kunyeba handisati ndanyasa kuona because ndaona kuti obvious pauyu panenge pane magadhi vanovhara madhoo nekudai. Saka if there is a sensor motion chekuti kutaide zvezvi mabhagodhi kwachinoitika, but kana usina kubhadhara nyangwe kanhu wakuda kubuda padhoo chinorira zvisingaite ende chinorira zvokuti wega unovhunduka. Saka vari kokoko havanotoziziva. Isusu tata kutoti ukazotakurira kudaro unotozvitarira kudaio unotozvitarira kuti either chinhu chandandikabata ndakangana uchibhadhara ndikabhadhara zvimwe, saka wotodzokera paya kunoti sori ndandisandi ndakangana kubhadhara. Chinorira zvokuti ka munhu wese anokutarira hapatombezwe gadhi kuti ndinoka risiti. Wandifungisa imwe nyaya Shema, unoziva kuti ei takapinda imwe shopu mutauni muno mutopeka nditi vamwana vanoba vanhu vekumusha kwedu ivavava vetuveka. Wandifungisa uchitodza yako ndobva ndataura yangu yandakamboona redhi yedhedhi. Zvakaoma. Ndipiwa handisi ndinosimboenda kuchechi handiti handisi that Sunday ndakatorofa ndikati nhasi ndine usimbi hwekuenda kuchechi ndatomboenda pai ndira kuenda mutauni ndototanga town. Saka vanhu vandati dhuma navo vane zvimabheki zvavo. So yange iri shopi inongotengeswa zvinhu zvemupatete zvakanaka nobva yepedzera kunditi saka ndine friend yangu yandishira achinzi vasikana yemune madhishita waya apa angatomaka maspuna anga aripo. Izvo takanga patakamhanyira chinda pari kunotarisa nditi taitovharira kamera takakota achitotora maspuna achiisa mubhegi mabudiri atakaita tichimhanya kutya. Aiwa kunodiwa seni. Inini ndakatanga ndawa ipapina ndichiri student ndatakanyawa nemwe classmate yangu akati pana uJobek. I'm gonna put a disclaimer guys. Vanhu vane machoice avo akasiyana siyana ekurarama. Ini ndakatanga ndanzwa as a story ndisati ndazviona red handed, ndisati ndazozviona ndichiapproach wawo futi. And vanhu vanongochekesa mime. Now I've got so many questions kuti maybe inini ngatiti I've got conclusions kuti maybe these people vanozoguma vakutoti even vachishanda imomo vanotobatsira nekutosnicha kutobudisa like kutosmagla kuti uyu masketi kana zvavari kutengesa zvibude vozvitengesa nemari yavo. Anotokudza kuti mina ndikudza ndinobuda sei, ndinokudambura chinhu ichichi, iwe ingoita senge usiri kuona chinhu ndotongokuisa chinhu chako ndokutambidza nepapabhondi pamari yacho unoenda. Mabhonda vanenge vari maindian vere wasvika mushopu memi yamazibha kana ndo ari kushanda pepe vane vachitukwa sembwa. Ona manje saka ndinonasa kuti bamwe I'm not saying kuti zvavari kuita zvakanaka, but ini ndada kuita conclusion kuti why mazibha chachidero vedu vanhu vanotukwa vaya maindian anotuka nemamwe anoita mapakistan meve vanenge vachingotuka you what Mapakistani
vanhu vanotuka vaye hatisi kumboti kuSouth Africa chete, even muno muzimu ukaenda kushopu dzemapakistani unoona munhu achishaudzwa kunge huku maimwana. Ngandanga ndapedza yoko ndozodzoka dhirama randakaita musi wandakaenda uku ndakapindura. Ndakazopindura wanditi hameno zvaakanditaurira achinita zvezvafa achibva ndikandira mari. Ndakaindoitisha mwari ndikandiri mari sembwa. Iwo handisi mushandi wako wokuti nda ndonditi the way uri kutita mwacho wese ava wondikandira mari sembwa uchindituka futi pamusoro pazvo. Handisi kuda kubai ndikuda kutenga asi ungofunga kuti munhu wese ada kukujuta. Why is it like that? Vane zvafa vanhu vaive hamene kuti sei push. Musikana classmate wangu handadzokera kumashure, classmate wangu ati amanda taenda mumazishop makuru aya ngaisataure mazita acho but ariko mazikurukuru ari popular zvazi kuna mwana vanenge varimo zvakuti like vanenge kopfeka mazita wobva wapinda kuti muteleti pepe wobva watanga kuti zvoni my sister chamwari kuno kunotodambura kana kuti chitego tochisa manje ndichifunga manje maudziro wandaitaka ndikati iwe nesecurity inenge ina that big shop vanobuda sei ende munhu vakuSouth Africa vanosecha vachikubata kure unobatwa kudei nokuti maeko ndikuita ndichekera nokuti maeko ndadipa tikati abho mumwe musi andinge ingatoti after 3 months tazopinda mumangena nepakati pepe kuna anonzi mangena nepakati manje odo tiri kutofamba titori like taingofambawo dzingwa obvious wega ndandachijaira manje muJoburg ndainda mungeno muya but musi ndine mwesha mwari yangu so tapinda chikanzana asisi muda kutenga chii bva mwesha mwari yangu danda jini nimba ndadanangwa ndechidaka kakataka juice tosakata vanatanga kuti saka imari ya zvikanzi bva auya nemuzasi medu achinyebera kuti batsira memwana kana musikana ane maskets futi kana maskets aripo maskets ndo asinganetse kubudisa anetse kubudisa apa here uri kuda kuzama kuti chii zvikanzi no zvandienda kuita imimi mauya nemabhegi uyu pareception vatati hatina boza takutya nekuti pane mukomana anga ambobirwa bhegi rake pareception raiva nepassport maassignments ake anga anyora ipapo mazuva aita tichita zvekuprinda nelaptop zvese zvakangoenda kubva uyu pakaunda pacho paanga asiya akatongobirwa zvese nemari yetransport akabigwa mukomana iyeye so azikuziva kuti maekos ako abva here edina iwewe ndakuita unmute ndobva ndindati isa hatina aona manje hatina chikuya nechine-luggage nezvimahand luggage zveshe but dai mamunazvo ndaienda pahand luggage anonzi kuti sei uinoipfekera ndaipfekera iwoni pamari unotobuda panze unonimirira panze apo wodi ungonditambidza ikapeteka ungori kundimhoresa then zvati ndikati nangu handisi kuda ndikutya inita semapakistans harimo acho ndikati kukana wakatipfura nepfuti unopfurwa nepfuti uchipfukirwa siketi ngana nditombodikana shamwana yangu ndo zvaitakwa nawaya kuti ndochi ndomadhira ndikati akana ndipfurirwe siketi yaina asingadi inada juzi ndototirwa siketi tikambuda munyama yemwana mwe musi futi hatato like after ndofunga almost a year mune chimwe chishopu so but apa guys ndakakabira inandi kunyembera ndakasokabira iwe edina itani miti ndikuze mukabiro ndakuza mukabiriro wandakaita edina wamute manje itani mute zvenaiwe edina wadona musi guys zvakaita ndezvekuti mayangu ataigara pane like iwaya mapakistans iwayayo zvakaita sei vaituka guys uchiti ukapinda imomo vakawanda vaitanga kutaura nezvezvokushora vanhu vatema hameno zvavaingoita ukasvika mwaripoda kuti angada kusumudzwa nekola ndo maitenga vanhu mabasics like zvimwe zvinhu zvimatsono zvimashinda zvimachii vaitengesa zvakawanda imomo ndo mavaitenga but asvika and aidzinga vanhu every week kana kuti every week ukubhadhira ukudzinga kwacho chaitika vanhu chimwe chitao so ndatotenga chitao changu ndatotanga kutosa chimwe chitopu musikana mwe bva zvikanzi shamwari isusu panapa tikurohwa pano tinoyekera tikurohwa pano shamwari ndikunyebera tiri kunyimwa futi salary kuona zvakutoita uyu munhu watorohwa uyu munhu mumwe aritotorwa achida kuseruko ndofire chi shuwa ndingatoti ndikufira kuti kwapana ndikasikodo ndisei odo zvanzi iwe uda kutenga chii ndiudze chauda kutenga chingoti icho ndoninangedzera kuti ndicho chauda kutenga ichocho inini pakunochaisa pepe
iwo hauningirikini mari iyoyo unonondira pashi ndiri kutochaisa sekuti ndatochaisawo chikiriviri chake nepandombochizive mupakistans anga atori pasaidi guys ndikatomwena nezvinhu zvangu zvese paari ndati saka ndikufanira kubhadhara mari patiu but anondisa zvemubhega ndakatoenda lese ndaitora zvinhu 3 ka ndikatoenda nezvinhu zvangu 3 ndikatopinda mukiu ndikatopa musikana iya kuti izvo zvinhu zvangu izvi mupakistans ari pasaidi achimbotarira nditi uya watochaya vananzi bhadhara lesei 150 ekera rands vandabhadhara 150 rands yangu iya ndobva toti buda uende hapana kana nyomborera pana apa shamwari buda uende watobuda izvozvi unonipa 100 yangu pazhe ngatobuda pamberi pake mupakistans yeye asi ari kurovamwoko uyu akatondichaira mhino machaira akaita ende handitozi kuti wakaenda semukombiyuta imomo ndobva enda nditi buda vananomira pashe ndamira pashe bva ngotuma munhu svika ndandichipa mari ye tikati kana wabirana kana wakasabirana mhene tikangomupa mari yake tikaenda ndopega pane kazongokabirawo but handina kuisa mubhekero kuti ikoko kwamhene zvaakaita munhu akabuda akatoenda mupakistan atoripo padivi chinhu chobuda chitoenda mona manje ndoya ndakaona then kwozoita manje yekuti munhu mwamuri zibhig ndikatitaura zichopirika vanhu vanonga kusouth africa vanondozoguma kuenda kuzishopi iroro itori popular muSouth Africa zigushopi iri vamwe madha so haina kuti now apa madha vangu vakanaka ivavo vari muslay queen memwana vatori nezvinhu zvavo wati vakatopinda vakati udoniperekedza kwandikuenda ndikati handei ndingaitei izvozvi handei iwe zvamene ndezve 10 years ago zvandinomboziyeni vachi uyu madhaveve vatoti ndoda kunochinja nditi vanhu vanenge vachiita zvekufita hembe nebhutsu wati vatofita pepe takutoti indatotora zvishangu zvangu zvandada kuti kundobhadhara patiu takutoenda kutiu kwekwe tete kwamuchandobhadhari here indochibvunza inozendikati amuchandobhadhari here patiu zvikanzi kubhadhara chii teta kuti indatora shangu dzangu matora mami zvamanoda kunochinja munyamya muchiekera zvanzi shamwari ndada kutobuda ini tikati auraiti kana musingacha saka pfungwa dzangu ndakafunga kuti chii madha avaka havana kuzotora hembe dzavanga vachichinja wazi iyo vakaenda kuhembe ndati kuhembe dzamuri kutarisa dzacho handini ndikuda shangu ndodzandikuda zvimapushpush pampusi zvezviya ndadero pepe haiwa tinachinanda kuita mhosva akaita mhosva ndimunhu waitengesa ndobva chii taitomira pepe ndatsvaga maiveve vakatozotungamira ka ini ndakavatsvaga ndikavashayiwa handida kuvaona pashe because maive ndofunga pakangobuda padho vakati nandimiri ndakutoinda indasiye kuti mai ava handi vanga vane mwana saka ndofunga vanga vachisa mukati vakatozondivhovhonerera tasvika kumba zvikanzi iwe wangatsva zvokuti unoenda patiu ina handidi patiu ini uye iyu ndo basa rake rekumusana ndinenge ndingoisa ikoko vakabuda nezvinhu about 6 vakati nditi izvi ndo zvandabuda iwopo wanga vari patiu ndatokutiza because ndatoona kutotika even security andikasha kuti saka security inenge yakazara mune nezvikamera nevanhu vanenge vachifamba vachitendera vakapfeka iwodzo uniform dzavo what's the purpose nothing whatsoever memwana ini kuzosara ndoti baibai munhu wari wapasi kuzodai kuzoona watatocha kutoenda ko tikazotsangana zvedu kumba ndikavakatonditi katoone fashion ndati handi kunyebera guys people can do script asa chandozanchekuti kana usina mbozvita unasa kubatiwa ende ugoenda pachikwangwani ona manje mai ndakavasarenda kubva musi iwoyo vakati pavaita hande kushopping ndaiti haindai henyu moga bo ndandakula kuti vanozoti mukushanda mese unoziva sei kukana vakandikusundira mhosva handipapo pacho pandanda kuenda patiu ivo vakashova vakatiza vakaenda inozo pandakazotizodeuzo ndakazodzokera mwe musi ndaizoona kuti mai vanyatsobuda sei pane maCCTV sanozoti mai hapasi panozoba kunoku CCTV haivaone unless there is someone wanoziva naye muno anongovati bhobho uita madhiri how though like ngatiti for example ukutaura zvekuti inonzi chikoma mazishopi mahombe Pick and Pay panenge pane maCCTV panenge pane zvese panenge pane security asi munhu unotobuda akadiro akaisa zvinhu mwana uzofamba sei like seriously how anonzi precious azokwanisa kuedha because kamera yako yakakrosa Edna taura handoikana nenyaya yewifi yangu iri kuramba network yacho naiwe duwe
apa manje chandoza nchekuti iwo nyango kona zvichiitika you can't snitch kwakakukiya wakarohwa unorohwa kuti wasnitcha unorohwa kuti wasnitcha ini pavakangodero ndikangoti ende zvanga zvakanaka zvinhu izvozvo ndichifunga kuti ndozandakatanga kufunga kuti saka madha ava zvinhu zviite izvi vazvimbonyera hawo vaingoti hanzi iyeyu ndazviisa pamusana apa but ndakafunga ndofunga pavapinda mune mwana vange vachingoputidza mwana uya indina ndakufunga izvo but I don't know kuti vakabuda nazvisea saka tobuda nehembe dzakanaka because munotengeswa vanhu vane shoplifting vane experience vanhu vaya kubva ipapatinavo kuno futi ndakatyeni unosara iri yako nyaya yachoni ndakati inosarirewe ende inosarirewe kana timogona mugere muri mese apa agokona kukumiririra futi haana chaanotaura kana wedhi 1 rekuti aiwa uyu anga achitobhadhara shangu dzakareme because areva kuti iwe ndiwandibatisa unokuita sei anokuti ndiwandibatisa shangu zviri uri boy ndiri right hamunangopinda dango kumhoresa ichete thank you kuri sei basa aiwa kuri right zvako kuri bwana ndane madhazi sana asi nangoti rega ndipinde nimbokutimiri sei ndiri boy ini right pari boy edhako vangu thanks iwo unombotaura sei unozere kuti munhu iye pamwe munhu anogarisana pedo naye unotaura sei anokubvunza kuti iwo wanga kuzongoudzawo handisina ndauya apa iwe uri mujoni zvofamba sei wineti mugadza uri sei british taura ndikutopinda katsika mati nyaya ndeiko shamwari dzangu tachingoti nhasi hamene kuti zidzabva kupi kwenyaya dzemashoplifting nyekera ndo dziri kungotaurika panapo yaita sei shoplifting kungotaura zvatakambosangana nazvo nekuona ndamboteerera hamwe muchitaura pane munhu akuti edna buda upindi wineti chimbotaura wineti wafriza naiwe tinashe mhoro zvewe ndepi zviri sei iwe tinashe kuti tini ndakatengeserwa chinhu iwe bhebhi rako saka newe unotoriwo mhosva netofunda papi yangu iri kusama kutokonekta wineti urikugakagaka iwe I think network yangu wifi router yangu ameno zviri kuita paarea wati chishema ndinotohwa kanzi kuti udoti okay handida kukwazisa timu rese ri kungosekera nekusimela rakatarisa paurapo really big up muri sei masista bo zvekuti life is good when ndangofarira ndiri kucape town kuKills River uri papi mi muri papi chaivo ndati ndiri kuKills River ndataura wani papi chaipo never mind unoona kuti cheguti kuri sei shema handikuzivi cheguti ndoziva kwagutu okay papi kwagutu ndoziva kumasvingo handiguti iri kumasvingo kumasvingo yakakura zvemi
Iye kasaka as long as anta masvingo zviyaguta. Ukiri kuManchester. Manchester andikudana chazve Manchester panapa. It's my Chelsea Blues team Blues. Chelsea. Yeah. Chelsea. Tikutarisira kuita Man City zvimwe zvinhu zvisina kumira mushe. Ndoda kuti urionawo bhora iro ndakapesera kumboonawo bhora kare da uriona zvinoitwa rini mangwana kune iliga I think final iri musi wa29 takatomamirira mazuva audzifambira nyaya dzacho. Hai ndinozoguma kuti hati break ndaona timu yandikusapota yadziviwa manje ndinopinda ndinawo nemwoyo so ndonzwa kunge namusi handivati nestress like ndozogwadziwa ndichasapota hangu ndiri kumateresi tinenge tifambire nyaya dzacho then tozoya chikupai mari zvakuti musati hati break please. Munotipa hangu mari dzavo sina handiri kuonani yesi chesivimbai kucha nyaya dzeshoplifting ndozati kuti hande zvadzo. Shoplifting. Hanzi nyaya yena uyu ndikati ndezveshoplifting anonzi shoraika handikwanisi kuedha shorai precious because kamera yako yakaita kuclose akataura nyaya yekuti what I saw nezvakamboitika especially kuSouth Africa noza hauitizi kuti like zongwa munhu anotokwanisa kupinda mushopo otobuda otoshaura kuti abuda sei waona manje ndozatitaura kuti kana chinhingiri chinoti tititiche unobaya linki iri ndikupinze iri I'm Man City fan. Zoro dzai sorry zvako zori. Chelele. But my brothers angu is washi namuku vanosupporta Man City ne Man United, Manchester United, Man U ndo red ka. Then yeah inopfeka rakaita blue what ndo inonzi chiziya. Man City in light blue. Blue ndo Chelsea ndo ine blue. Kwete yedu iyoyo pane jezi neMan City rakaita sei light blue pane ka bluish karinalo kakasiyana ndira noshi iroro notion ndiani light ndo Man City ndopakamutunanga akapfeka uyu akapfeka jezi izvo kwai kuri kusapota timu ani iye noshi hanzi Real Madrid and Manchester United. Yes, Real Madrid handiizivini ko iye mukomana anonzi Drogba yaiva ichii imaniyo achiri kutamba mberi Drogba Drogba nautosiya achembera uya dzatova churu dzakapinda nyoka Drogba serious ndikutaura anotange like ane mazina akadao so like all the time andangari kusekerera but asiri kusekerera ane vhudzi rakadao so but I think aimboka jezi rine kahumerunishi malines nemachiwatiwati anonzaniko Pogba aiwa asi kuChelsea yeye handizi kuti ari kuchi but every time anogara akadao so akuuya uku regani kakabvita mbiri anonzani Geizi ndikubatsire munhu yemuri kumuziva but anonzani kuti anonzi Ronaldo kana Ronaldinho Cristiano Ronaldo. No, not Cristiano Ronaldo ndomuziva. Kwete ikako kamwe soka mukanda kueto. Hanzi Ronaldinho. Ronaldinho rekatingonzwa mafans awo ndo anoziva. Akadai so like this like do like magarira anotoita mazina anenge akadai kutongouya apa kapfupi katete so regai vakomende ivo vazive ndingene vemafans. Hanzi Ronaldinho. Eto kwete eto. Hanzi. Pane nhau yandira kutaura yawataura yenhau yeshoplifting. Taura. Hey, how are you? Anenge asiri shuwa kuti ada kutaura here. Hey, zviri sei? Hanzi naBichub murungere geza.
Saka pakaipa. Ndichivaziva guys kufacebook ndisikazive mazita avo izvo zvokandibvunza kuti ari kutamba kuchelsea handitozivi kuti ndiani but ndakatanga kufarira chelsea nekuda kwadrogba chete kare nedhisagaga aiva nemusvuu so musi wakatamba here kwaizonzi dhedhi wake vakabva washaika here so that person amba ndakaita break because vaiva kumafainal ndobva vapota kusina ndakarwadziwa. Chirega kudaro wakuita zvengano unonifungidzisa gogo wangu hataure nhau yekuba tiripo pane nhau yeshoplifting yangu wachitaura shema zvakaitika nezuro kuno kwatogara kuno kunyika yemasouth africans pano umwe wavo mukaradhi akapinda mushoprite kwakuita shoplifting kwakuisa zvimawine muhembe umu saka anenge akakangamwa kuti pashopu pane maCCTV. Takazongoona munhu aunganirwa nemasecurity guard atoapanga munhu atobuda futi pana security guard padhoo apare munhu mukadzi akadhonzwa ndoba vanhu vatotanga mukoziva kuti panenge paitika chinhu vanhu vanotanga kuungana isire kuda zvinhu takadzifambira nyaya dzacho wanikei madam bosi varipo zvavo murungu ndakamunyarira apo takabva tototangawo sitywa vanhukadzi tese tatiripo ndikati leave me alone ndikangotangawo chityora chirungu nechiafricans papaya vakangondishine pandatanga kuvarwera ndakatanga kuvarwera zhaba yekwajohnsina papatoipa but time noza skin inoti deceiver because nechipfuwa kuti murungu habi saka tozoti makambona mabhesi anoba isusu tiri mahard workers udachi mira uyu ari kundipa mari yekuchikoro ndipe chibheke changu nechituti pamwe tikundiekeracho taura heni ndakazongwata isusu musatombotya yekutibata isusu tiri mahard workers handipindire jeri chinhu che40 zvikanzi nawo chii vakazongosiyawo dzotomuchenera atopinda muvheni waiveko here newe edhoni ngorima muno mafungwa kuti varungu havaberewe iwe wakamboenda kana kuti kuyekerako unotoona kuti maagents tumwe tinotobawo kana mwe mabati ndisikupa mazvitiona ipapo manje kuno kwatogara kumaareas hakuna varungu kamuudze izvozvo kuti kune manonzi makaradi impavha vanokutsara mari bofu wakachenesa zvako munhu because ivavo neganda ravo because mungochifungwa kuti havabe vanokutsara mari ende unotosvika pamahwane unosara tova pamahwane vanotoba enda katomboregi kuba vanotokubira because vanhu woka at the end of the day my sister indirega imbodla sadza rangu ini this time 8 o'clock wanga uchimboitei nguva dzese ndikutaura nemi panapa ndozvandokufarira haushaye mhinduro iribo regai ndiinde ndidleni isati vapora kana riri kusevewa nenhasi handidini uda kuona ndiyekera yakazorehwa onzi haifiridzi yangu handidini haifrizi ndandira kuona ndiobva wandipa neresipi yacho mafanzi tobvaaisi ndabika ini abika ndiyekera ndiwashi washi ndakapedza kumuona akapfeka kasutu kake madhezi amambo shanya kudzati kunhasi ngenguya kwei ariko pass my greeting please. Bye, good night. Bye. All right, thank you. Right.
Ndichienda live yangu. Isitoonana mangwana guys. Good night. See you tomorrow.